Okay. Muri kwachitowa tinokukwazisai paNhimbe FM. Saka mungatitsanangurirawo here kuti chii chakanyatsokutora nzvimbo, kana muchikwanisa mungatitsanangurirawo zvakazara kuti chii chakanyatsotora nzvimbo maererano nenyaya yese iyi kuti tisvike patiri muzuva ranhasi. Chakaitika ndechekuti kutangisa cheko mwana akadya mari yeschool fees. Adya mari yeschool fees, tamubvunza kuti school fees wadyawo zvafamba sei. Akaramba kutaura. Akadaidzwa kuchikoro tikandotaura nyaya iyi tukafonerwa kune vanhu vainyeperwa kunzi wadya school fees. Hapana akabvuma. Tadiwa achingotaura ndapanhingi ndadyirwa nanhingi ndakadya nanhingi. Information yairamba kubuda. Achibva uya kuno vatamubvunza kuti toziva kuti mari wakaisa kupi. Vakasvika mukomana achibva Tadiwa ndakuda kukurova machitaura kuti mari wakaisipi. Ndopakabva atiza kubva aenda. Atiza kudaro takamutsvaga hatina kumuona. After 2 days vatanzwa kuti ari kuonekwa kwaNadiva kujunction tuckshop. Nakatoti akati anoinga ari pachikaunda. Then after that, after the third day ndopakabva tikati ngori kupi svika ndendo kumaZPS. Tikati unonyepa. Pane munhu atokuona uri kupi, uri kwachikaunda achibva aramba. Saka pane muzukuru yataiti naye pano nasisi wake Wimbai, Samuel naWimbai vachibva vaenda kumba kwachikaunda vachindomutsvaga. Vachibva vomushaya, vakateera kuflea market kwamai wacho wakamushaya. Diva achibva atozouya kuno akati inini handiite zvewasikana. Ndine zviri pandiri saka ndototsvagirwa musikana nevari pandiri. After that ndopakanzi inini handiite izvozvo, inini tori svikiro. Saka zvinotaurwa zvamuritaura zvoti ndine mwana ndanobvira ndambogara naye. Saka vatadini kubva tatongara naTadiwa uyu chienda kuchikoro Tadiwa uya kutoramba kuenda kuchikoro titauriri. Saka apo mumwe muzukuru futanisi tapiwa ainyeperwa ndiye akadya mari akabva azoya futi tapiwa da kuti undiudze kuti mari yako wakadya nani yeschool fees runyepwa ndi ndakadya. Achibva amboramba achibva ndakukurowa ndopaakazotaura kuti mari ndakadya naDiva. Diva wacho ndiani wako akati Diva inga ari mukomana wangu. Tagara naye Tadiwa paida aingoti ukangoita 2 minutes ukasamuona anenge atobuda aenda kwaNadiva. Ukangobwaira chete atobuda aenda kwaNadiva kuchikoro hachatori. Aitoti after 3-4 days enda kuchikoro pamwe hatoendi. Kusvika tazogara pai mwana abva atobuda abva atoenda zvachose. Utangomuna wachidarika pamwe aisvika nepamba tikati Tadiwa zvonzi ando zvatikutoda. Ndatonzi ndine mudzimu. Saka mudzimu uda kuti udini. Ipi mazuva ataura nyaya mudzimu akatomboya uzonyepera kugara pamba. Ndikati ini zvemudzimu ina handiziwe kwachitowa, indiri wekwabinari. Saka totoenda kuna ana tete wekwachitowa tindobvunza. Taenda kwatete, takaenda pane mumwe vatandobvunzawo vachibva kuti hapana mudzimu uri papa. Hapana, mwanangu unongwarira mazuva ano nyika yaipa. Unorasirwa zvinhu, vanhu vari kurombeswa. Hapana mudzimu wandiri kutombona. Asi obva kumusha kwenyu ngori kumudzimu kare. Izvozvi ndikuona hakuna. Zvakatopera nguva yazvo izvozvo. Achibva aramba rutonesa kuti ndinoda mudzimu. Akaenda kuda mudzimu ndopakabva atoramba kuti muramba kutambira mudzimu wangu. Ndakutobva. Achibva atomboenda kubva ndoita 3 days ariko kumuti dzoka kumba achiramba Tadiwa. Tichibva tazodzokera futi kwatete kuya kuna mai vaive. Tukanzi Tadiwa chinhu chouri kuda ichi kaichi mangwana zvinozokunetsa. Achibva atoita nharo akachema akadzoka kumba kwari kuchema vanhu vese vakatomuseka. Atabva tatogara. Then achibva atozongobuda kubva atoenda. Unoramba kugadzira mudzimu wangu saka panapa handigari. Saka akaenda kuti manje musi waanouya achida kurara aiuya nebute. Akaputa bute rake akangobata bute rake tiri mumba. Sisi wacho waibva kutomanifesta. Akangobata bute bedzi aitomanifesta zvoti mumba maitoita hondo. Saka wanetsana kudaro achimanifesta kudaro iye Tadiwa manje nekuziva zvinhu zvake. Akabva afonera Diva. Diva kwabva auya akabvunza ndiwani uri kudei apa chichi. Saka mumwe wacho akatanga kuti akutaura. Saka ini nhangu zvemidzimu zvinotaurwa zviya handitozvinzwisisi. Akubvunzwa ndiwani zvika muri kuziva here kuti ataura ndiani. Kati hapana chandinotomboziva. Akutoti rekodhai mukomana wabva akurekodha. Zvikanzi awa ndamai wacho vari kutaura. Ndimai wacho awa nditete wacho. Ini chandakatozoona painge chekuti Tadiwa enga awengana natete kuti wari kuramba kuti ndine mudzimu. Saka tete enga asingachatodi kuwaona zvachose. Zvekwachitowa enga asingachatodi because vanzi vari kuramba kutambira mudzimu iwo mumusha menyu nemudzimu kare. Kanzi awa nditete awa ndimbuya vari kutaura. Ndikati ina handidi nini handisi kutozvinzwisisa. Obva aenda.
saka zvakaita almost 3 times achingomanifesta kudaro musisi wacho kusvika musi ndazodini ndabva ndaenda kuchechi vandasvika usisi wacho wabva uchikoro wabva waenda kwachikaunda kwaanaDhiva naTadiwa waive wabva wasvika kuenda bva uko ndosvika pamba hapana munhu pane kadiki chete tatobika chikafu chedu tadya natapiwa totonzwa dzaku mapasi 8 takutofonerwa tikati ndiani zvikanzi wachikaunda ndikati kwakanaka here zvikanzi yamutore wana ndikandotora wana wakadzi wakura wazive kumba here zvikanzi akuno kune hondo ndikati ihondo ye zvikanzi huyai mudini yamutore wana ndau ndabuda inini nekunin'ina warutendo natapiwa vataendaomba kwachikaunda tasvika kwachikaunda kuyo zvikanzi hondo iri papa mama zviri pane wana wazvihombe saka mhingirikinai itai kuti mudini muwatore saka mumwe akabva auya mukuru mudiki achibva aramba kubva atogara ikoko zvachose Tadiwa anozombodzoka kumba aramba ariko akazotorwa namainini wacho infact kwakatombotumwa gogo wacho wadika kunze nemotora mwana wakaenda wakaramba naye kukaenda futi mainini wacho ari kwamasvosva wakaramba naye kusvika maini wayo wazodzoka futi wachibva uzomutora waenda nekusouth africa waenda nekusouth africa mino chii chakandoitika wariko tikaona mwana adini adzoka kudaro achibva ambogara pano nambuya 2-3 days aiti kana airara pasofa aisadaurira mubedroom nambuya saka aibuda usiku wenda kuseni kana kwaidzobvunzwa naSamuel warara kuti ndarara pano Samuel kuti ndamuka pasofa pasina munhu ndiperekedze kwawarara ondonongeza arara kwachikaunda mangwana futi ndizvozvo arara kwachikaunda kusvika Samuel akazoti uri kuda zvekwachikaunda yo chikaunda takasokudza because akatombopuwa warning katunzi mwana uyu akauya pano mudzinge saka airamba achimutambira kwabva anzi uri kuramba uchitambira mwana takamudzinga saka iwe uchibva watogara naye nemwana wacho saka achibva adzoka Tadiwa uya adzoka kumba ndopaakabva atongoenda zvachose hana kuzodzoka takungomona wachingodarika ndauda kuenda kuMalawi zvakazodano makaramba kutambira mudzimu wangu achitochema aiti akauya akataura nyaya yake aibva achema saka ndibva ndadini bva ndangoti inini handizoi kwachitoro kana uda zvemudzimu muenda kwachitoro kusvika atozogara kusvika izvizvi vanhu vangoti mwana kuda kumuti mwana abva atoramba kusvika pano pazoita nhamo panhamo paya akauya pana muroora wedu mukuru achibva auya akati mwana ndomutora ndiende naye kuTusauka achibva atorongedziswa hembe dzake zvakanaka but pakatombonetsa kuti atorwe Dhiva achiramba nemwana kuti atorwe achiramba nemwana kusvika usitozotaurirana zvokuti mwana akabva angodzichirongedza zvinhu zvako zvese ubve pano zvachose sadzoke pano akauya nehembe dzake dzaakauya nadzo asi dzimwe dzakasara dziri saka ari kupeta-peta hembe dzake atori pasofa kusvika ndakanganwa nhekwe yangu kwakubva hapana akatomboona kuti abuda seiwa ndakatosara tauchiko Tadiwa abva atoenda kana mutsvaga kuti atomushaya tamushaya kudaro wakateera maiguru wacho wachibva ndomutatsvaga kusvika mwana wanyu handiti takupai mwana wenyu here asi after auya pana paDhiva akaisa meseji kuti Tadiwa ngauya atore machira ake nenhiro saka imidzi pairongedza pacho hanzi muroora yake nga ari kunze anoita zvemaposto akati handipinde munoitwa zvemushonga saka inga akamira kugeti iye akaita nguva yese vari mumba uchitaurana naye saka tinoona kuti pakanga achirongedza akanzi iweyo kana waenda unosvika uchitiza ndozvinyaya inenge yakatoitika because hembe dzimwe takazoona dzakandwa kumba uko dzimwe dziri kuno uko iye Tadiwa wacho haachaoneke ataita mazuva achienda kwachiedza kumutsvaga wabva umushaya kwabva watongoenda saka tazi baba wacho wasitozouya ndopawakati ko mwana tikati ndiyo nyaya iripo tikaenda kwaDhiva kwekwe akanzi mwana wanyu iye kenga arongesa mameseji muri kunonoka ndipei zviyo ndiite chiwanhu mwana wanyu mudini mumuone asi kunoda wedzinza wekwachitoo vanhu vakuru uyai nezviyo tiite chiwanhu mwana adini adzoke saka ziva tatoona kuti pamwe ada kutiitisa ziva taramba akati uyai mukanonoka mwana wanyu taona atizira muchazomutora aane mimba plus munhu wacho waatizira munhu ane ari rafu anogona kutozongomudzinga saka hapana akambodini hapana zvatakaita vatangosiya ariko kusvika tazoenda nababa wacho ndopakashotaura kuti mwana wanyu akatizira kumusoja akatoenda kuplum tree musoja watu nemwana saka mwana wanyu ari kuplum tree saka kana muroda kuti ndidini ndikudaidzire mwana wenyu munondipa bhuru remombe munoda kuti ndikudaidzire mwana within 2 days mwana wenyu anenge auya mondipa bhuru remombe saka baba wacho ndokwakabva watosimuka wakati iye mwana atizira bhuru remombe ndinoribvisirei hanti atizira ako murume ndokubhadhara bhuru remombe rekubhadharira munhu atizira baba vacho bvotongosimuka bva wabuda tese bva tatosumuka tikaita kupinzwa munyaya naDhiva bva tatongodini bva tatosumuka bva tanini kubva tabuda
tabuda kudaro ndo pakatibvunza kuti ko zvanzi chini asi tikati nyaya tiri kutaura takagara panze ndiyo nyaya inenge ngeyakutsanangurwa futi tiri mumba saka isusu hapana takuenda tozonai kuita saka ndo patakazogumisana ipapo kusvika yazotanga manje apa patazonzwa yakutodaidzirwa pai mumagurupu kunzi mwana tazowana mwana akanga atorwa nen'anga chichi musi wefriday wese saka takazogungana pai ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Alright. Pane pamada kumboti batei pekunzi Tadiwa wacho mbune akati iye anga ari kudanana naDev. Pane vamwe vevagari vakauya kunepfenyuro vachiita kunge vakabata nyaya iyoyi kuti chiremba ava Dev vari kuziva kune mwana nekuti vari kudanana vaidanana nemwana. Vakaburitsawo iwo nyaya yekunzi mwana akanga ave nepamwiri paDev panonzi pakabviswa. Mungange muine ruzivo here panyaya iyi? Noti kune vagara vari kuti family yemwana inokwanisa kunge ine ruzivo nenhaurwa yekunzi kune mameseji akabatwa sakasara mufoni yanga iri kuSouth Africa. Ipapapo panyaya yemameseji pakaenda mwana kuSouth Africa akasvikopuhwa foni natete kunzi asitoswera kubasa saka pota uchiona magemu uchitamba magemu nekunzwa music saka mufoni imomo ndomeke ngakomunicata naDiva. Diva achitoti Tadiwa unoziva here kuti maipanashe kunoku vari kufamba uchitaura kuti ini ndeke ndichidanana newe ndichirara newe saka ndinoda kuti nditsvage nhamba dzamai wapanashe. Ndikaona nhamba dzamai panashe ndinoda kutumira wotsvaga munhu wekupa nhamba idzi afonere mai panashe awapopotere samai vako kuti muri kufamba muchitaura kuti mwana wangu ari kudanana naDiva. Mameseji akatobatwa natete wacho iye atodzoka watora foni yavo plus achinzi aisa maaudio achitaura naDiva kunzi Tadiwa zvezve zviri kufamba asi kana uri kuda kutaura neni usaise audio ita zvekutaipa because ambeva mukadzi wangu anenge ari padhuze saka ndinozovhura audio mukadzi aripo tikabva tazobatwa zvindo zvatiri ngatingoite zvinhu zvedu muchinyararire tirege kubatwa. Ari yekuzonzi akanga ane pamiri akabviswa tototanga kuinzwa. Alright. Pakabudawo zvenhaurwa iri kunzi yanga aive chiremba ava Diva vange vachitaura naTadiwa zvichinzi iye aiti imimi semhuri kunyanya baba vake vari kumumanikidza kuti ange achiroorwa nekuti vane dhiri ravakaita neanonzi masolomba ndosaka akatiza endi chiremba vari kumubatsira nenhaurwa yekunzi mwana ari kuda kuroodzwa zvisiri pamutemo. Iyi nyaya yakwandiri ndine baba wacho semwana wangu ndakamutora nenyaya yedambudziko raDiva raita rekutiza pamba achishungurudza amai wangu. Ndatora mwana ndakaenda naye kuSouth Africa. Ndaenda naye kuSouth Africa mwana uyu akanditi baba inini ndafunga kudzokera kuchikoro honai mutauro wekuno unondinetsa honai ndoswera ndakagara pamba wamwe wezera rangu wari kuenda kuchikoro ndikati aiwa zvinei mwana wangu yochidzokera kuZimbabwe namainini wakauya nawo unoita zvechikoro asi uteerere uyo wamuti masoromba hazi masoromba apa munoona zvatoita tiriko tine matakishop ndo patinotenga ndingarodze mwana kumasomaria nyaya inondibata nanhasi. Saka tingangoti uku kwave kutaura kwaDiva here achitraya kuzvidhifenda nhau yekunzi ari kuziva kune mwana. Zvandinoona Diva ari kuziva kune mwana nekuti Diva ndiye anga ari kugara nemwana wavo. Okay. Imiwo semhuri tinoona kuti nechishanu pakaitwa matare kumba kwaDiva pakazogumisirawo panzi Diva uyu sachiremba akubatsirei asi tichizvitarisa zvakare tiri kuona kunzi mwana akashaikwa ari mumaoko maDiva. Saka imimi semhuri muri kupatorawo sei pekuti munhu ari kunzi
akaita kuti mwana wenyu ashayikwe ndiye munhu zvekare ari kukubatsirai kuti mwana adzoke. Ndingadairowo ipapo ndiri kuona kuti itrick sezvo munhu anga agara akataura kuti ari kuda bhuru remombe plus munhuzve zvakare ari kutsvaga kuda kuti agozonzi anogona basi, ari kudawo zvipambiri. Saka ari kuti wanhu awa ndikawabatsira reRusape ichazitaura kuti ndakawana mwana, vanhu vazhinji voenda kwaari oita mbiri yekunzi akawana mwana anga ari kushayika. Iye ari kutoziva kuri kugara mwana, uyezve zvinhu zvake zvese zvaari kuita tiri kuona kuti ari kutamba nepfungwa dzevanhu. Mwana ari kuziva kwaari, ari kushandisa vanhu, ari kuita vanhu wake. Sezvo anga akambotaurira vanhu kuti uyai kuno ndikubatsirei vanhu vekuno, akaramba kuti isusu hatiti zvematara hatizvizivi. Saka aona mukana kuda kuzoti vanhu waenda waitisa, ari kuda kuitisa mhuri kuti ndakaitisa, kunyange wairamba zvawairamba asi ndazowaitisa at last. Alright. Isuwo zvekare senhefenyuro takaitawo hurukuro yatakaita nemapurisa tichivabvunzawo maererano nenyaya iyi, since mumagurupu akawanda makafamba mupikicha waTadiwa ari missing person. Saka takazoitawo hurukuro nawo tichivabvunza kuti kwakambouyo here missing person report. Vakatiwo ehunde missing person report wakaiona. Saka imimi semhuri mungatiudza here kuti pane here zviri kuitwa nemapurisa kubatsiridza kutsvaga mwana, kana pane here progress so far yaitwa nemapurisa panyaya iyi? Pari zvino hapana chiri kubuda chizere. Kumapurisa ndinogara ndakaenda misi nenguva. Ndaenda kumapurisa iye mukomana Divha ari kunondimhangarira zvekare kumapurisa kuti ndiri kumukonzeresa kuti ashaye rugare pamba pake nekuda kwemwana wangu. Okay. Saka inyaya iri kundishungurudza. Alright. Tiri ipapo panyaya yemapurisa iyi takazonzwawo kuti nechishanu painzi kuri kuendwa kumba kwaDivha kunonzwa kuti mwana ari kupi. Imiwo sababa yemwana makazenge makudaidzwa kumapurisa imimi naDivha pasina vamwe vanhu. Chii chakanga chakutora nzvimbo? Yanga iri nyaya yekunzi missing person report iya here kana kuti pane zvimwe zvavanga vakutozama kutaura? Mukomana Divha nekutya mhosva dzake idzi akange akukwanisa kuda kunotsvaga kupotera kumapurisa. Sezvo changa chiri china ndichienda kumba kwake tikakurukura nyaya, akati aiwa vakomana muno yamangwana semhuri togara dare. Isu takanga taenda semhuri kuti tigare dare. Divha akatiza pamba pake akanopotera kumapurisa. Mapurisa akati no, nyaya hatikwanisi kunge tichiipindira, matare ndezvechiwani zvinoda mambo makoni wakatipa mupurisa wavo wakatipa masabhuku tikakwanisa kuenda kwaDivha. Alright. Tapabata tiri panhaurwa yeMwana. Nechishanu tinonzwa kuti makanzi pamazuva 3 mwana anenge adzoka mushure mekunge manzi mabatsirwa naye Divha. Saka tingada kuziva kuti zvave papi. Ndiri kufamba naye Divha kubva musi weSaturday, Sondo, nhasi Monday, Chitatu, mazuva 3 akwana. Mwana wangu handisati ndamuona pari zvino. Sezvo ndanga ndinaye kumapako kuninga kwese kwangati kundipinza zvimwe handisati ndambopinda ini dzinotyisa. Hapana chandati ndawana. Tabva ikoko anditaura kuti ari kuwedzera mamwe mazuva 2-3 kuti ndiwane mwana wangu. Ndo zviri munhu pari zvino. Alright. Saka tomboti paichitiko chekuti pamazuva 2-3 amawedzerwa aya mwana orega kuwanikwa kana kuti orega kudzoka, semhuri muchatorawo matanho api? Soso nyaya iri kwamambo, zvaakuda mambo nanagodobori chaiwo wanoona. Alright. Saka tiri panyaya iyoyi yese tisiri kubata kunyaya dzechivanhu ana godobori kana ofisi yamambo, pane mamwe here matanho amuri kuti mungafunga kutora
kana kuzama kuita kuitira kuti mwana wenyu awanike? Tichange tichitamba nawo mapurisa, asi ndiri kuona mapurisa anenge akaneta. Tangatati dai nyaya iyi yakwira kumusoro, ndo akuno kurukesheni mapurisa edu haana simba, zvakuda mapurisa wo ari kumusoro, ndo pamba ine pfungwa dzangu sekuona kwangu. Alright. Mungaita here chamungada kuwedzera kutaura panyaya yenhau yemwanai, kana chamungada kuzivisa vagari vemuno mumakoni, kana chamungada kukumbira vagari vemuno mumakoni? Isusu kubva musechishanu pai patakabva kumba kwaDhiva, tichangobuda pai pane wasikana wakatobuda vari kutopopota vachiti mwana akachengeteswa pamaOB, zvokuti musikana yakenge ari mumba muyemenga ine rasita uya ainzi Chido. Ndiye akanzi Chido akabviswa kumba kwake akugara mumba kwaDhiva. Saka kumba kwaChido kwainzi ndo kunaTadiwa, ndo kwakachengeteswa nemumwe mukadzi ariko wari kugara kumba ikoko. Dhiva anonzi anototenga chikafu achiendesa kumba ikoko. Saka vanhu vazhinji vatotaura kuti dai matipa mukana tabata Chido tambotamba naye, aitaura kuti mwana ari kupi. Saka isu totofunga kuti Nyaya kana ikaenda kuCID ambotorwe yeDhiva wacho naChido wacho, ndo akagone kutitsanangura kuti mwana ari papi, because mukadzi mukuru haungabudi mumba mako undogara mumba memumwe munhu. Alright, tinotenda murekwa Chitowe. Tine chiwimbo chekuti mwana achawanikwa nekukasika uye pachatorwa matanho maererano nenyaya iyoyi iri kuitika. Tinotenda.